already in my mind. Outside. Saka bangga ini aku mbak uye karena sini aku bisa berjalan di jalan aji dan nasa dan itu. Saka ini sendiri cium di sana. Berarti kamu pun. Pai, jadi moyo. Baba acho exagero. Mwana wenda kamufuna nezviro ndaona kuti zitira nyaya dzevanhu zvichiwanda. Mwana wenyu akanditi dzinonya ruba. Dzinonya we. Afrika unakora. Mwana wenyu akati dzimai zvinodzimai ngagare zvake. Chingomba chikafu. Ana vana vangu. Ini ndani mukadzi. Mukadzi uyu akuruka munyama. Peswa ndikapinda basa ndobva ndadzimba. Ndakafamba ndikubata kuti mudzimai uyu ndiari kukonzeresa. Nokuti anoda kuti ndomumusha. Kwasiwo ndotupa dera kuti uyu ane asitendera kuti ane akadzi. Pane andinotaura zvete. Ndakamubvunza mukadzi uchimuda here. Ndakaramba ndichitaura nokuti akaona mukadzi wemwana mudiki. Ndakaramba achigara achimudiki. Iye anoda kuti agare pamba. Agara pamba kudaro ochengeta vana. Yeti iye ane mukadzi wakurara naye kuzvitema. Kusada kurara naye kuda kwake. Akasvika kuita 2 days kana 2 days asakurara naye kumhosva yake. Uyu mudzimai uyu ari kuti ndane makore nechumezi. Asi murume. Ndakuzvitaura naye zvekundozvina. Ndaimubvunza akabvunza mwana kushaita mari vatatu. Ndakabva ndamurekodha. Ane nyaya kumapurisa. Ane nyaya kwadari mama. Akati handimwe ipo kuti mapurisa ndikudiwa. Jeni ndakamboyera. Ana nikuda kama magara mambo ngara magara mapurisa kama magara. Mazindongo. Anda ndichavada. Anoda vana mukadzi ake. Anda kusvika nebasa sakaite vana vake. Iye ane mukadzi. Saka ngavagare pamusha. Asi hadi kuona chikomba chiri pashura amai apamba. Andi vanobva vabve havo. Saka ibhottom line amai tikapedze nguva. Ndine 12 minutes apa. Andi vakutenera mari dzakawanda. Saka ndachimubvunza imba kwayo munhu muroora akuenda.
anozitedzwa mada inenge mukadzi achichana asi vana vangu ndochii ndoda kuti mama vangu chakira zvamuno imate zvako waita basa maoko kuita ini handina nezvekuita ini handina chitazviningoro kana kuti zviri zvakanaka sei utadzana kwauri kuita vari hapana zvainoita Sababa muri kuti ndikupererwa panosunga mwana yacho inini hamugone kutaura nemwana wenyu kuti imba isaparare kuti ndimi chete ndinogona kudzikwa nemwana wamakabereka isusu kuti tizotangira padera kuti inini ndimwe akabva kurera mwana kusvika paakasvika ndinoziva kuti anohasha haana hasha zvinozikana nani kana kuti anokunzwai kana kuti hakunzwai saka tiri kuti inini sababa hamuna here mamwe mazwi amungakumbire kudai kuti mupuhwe nguva yekuti muzotaura nemwana wenyu kana kuti mungoti aivaimba ngaipana avakutisatinyangire mwana wenyu chitanai pafoni anoti ndatosuwa kuona baba naamai achagona kuti ndiwe kuona baba naamai pamusana pekuti mukadzi zvausuwa nemapurisa uye zvakaita mapurisa mwana wenyu achida pakrisimasi ato akatenga grosari ati grosari ndatenga risina ako mukadzi nevana rababa naamai grosari rinosungurwa kuenda kumba kwenyu zvaminza mukadzi haasi kumurigadha sechinhu inini mukuona pane rumberi kana grosari rasumuka chibva pamuroora auzonzi grosari rainaro hazisi rako rababa naamai vangu osunza nevana vakachosunza grosari kuita kudai pamuri imi muriga kusunza musoro nawo moyo kwandiri mambo manje nokuti baba mwana wenyu imi mari kuti mudzimai uyu ini handichamuda kasi ndinomuda kuti achengete vana vangu ungaita sema ndatoperwa nokuti handinadaka nemuroora atoisa pamuri yeti mimi ndimuri dzomusha ndinobvutaura ndinesa maiti baba ndaida kuzwawo mazwi ekusimbaradza kana kuti ekuti asi ataridza rimoti kuti zvisho inini muroora wangu ndomuda muroora wangu agare ngani ndipe mazuva mambo mwana wangu ave tigare pasi tarenyaya barika anotanga nemurume unoziva here barika anotanga nemurume mwana wenyu asi akatanga barika ragara riri andinozo vanhu achitourirana anorwadzwa aita barika anorwadza ndorume aitiswa barika aita barika njano zasaaaitindanaa akainirusha rimupani ayo grosa makatodya haina basa ozakaitomabaoyame ava vatorestraction iyo haina basa ndingotaura hangu mumvura imese kuti ndikuzisiya sekuru mukunzanyataura pfungwa dzenyu kwete dare ini pfungwa dzenyu emuroora wenyu nemagariro enyu emwana wenyu ndozvida kunzi mimi mukutokudii mashoko akazi mwana wenyu manzwa mimi motaura kuti aiwa dare kuti zvakati dare rokurega kubatana neni papfungwa dzenyu brozavai amasangana naye ozakati ndimuje vanhu ari muno muzimbabwe aiwa anowanika aiwa kubatsirei ibasa remafoni kwava mambo vanotsvaga vakamwana sei aivaonyembera amai haisi secret akanzwa mashoko murume achakudai propati hatigoi akati propati ndiye vana vangu takishopa mukavaka mesa akati munoishandisa munoshandisa muri ipapo asi tahadi kuona chikomba amei saka inimi chifungaiti 2 years asi takuti 2 years plus 1 day tatongoringa nhasi uzara unongoziva kuti iwo wauchadiwa wakuri kupatsinopfumaswa saka nhasi kubvira nhasi va 2 years 1 day asi takuona murume ndara nimuisa mutoto
muchoto. Saka imundodaita sei, saka iri kuti tamupa zvese chakshoko akazanoshatsa munono wako. Dzimba amai amukwasa kuisa chikomba pababa unomusha mama ichokwadi. Mafunga kuti ndinoda kushanda zvekuchakshoko, chida kuchakshoko. Uri kumwe mara upenyerwawo, unogara kana sitendi nasapo. Unoita zvinhu zvei, ndida kuchakshoko. Ndaachizorarena. Vanopauza kuti mafuta akabamusha, mwana wawo ndiana mamusha. Ndapedza. Maafrica. Baba vazizwa. Unoti kudii? Zvakakomera. Saka zvakakomera. Ndikupaiwa ndinenge kumhanya. Chimbomira. Kana kuti boyfriend ndakaita kuwa chimboimirira. Ndikupaiwa swati ukasise musho. Swati unoyambeka ndinokubwira. Kana zvakakomera. Bari kana utangana naiyi. Asi izvozvi iwe uri free. Asimbomisa kuisa chikomba. Akunyengeta after swati. Ndapedza ndini. Ndimunokonzesa kuti vanhu vaite nzezi.